Manje ku South manje kune Black Friday. Ndakati utenga 5 rand chaiko. Sure. 5 rand yakana hii. Mara. Iwo wakabuda. Kodwa. Body. Unakubva nebody yakadai muno muzimbabwe wakaiwana people. I've been stressed. I work in a bank and it give me pandemonium. I'm trying to lose my calories. It's too much because the air con I keep enough time to do it on yourself. How are you coping? Abandakabatikana and Dakabirwa 10,000 grocery receipts. 15,000 and Banayoko stuff. Mara. Kubirwa kupi? Kubirwa kupi? No. Man, what is that way? Okay. What is that? I'm going to go 15,000 people. You. Likai moti nyalika. Uyalika. Apa ndikumboinwa machi. Ma 1-2 ndikudawo zvidrinki. Ukoka uko. Ndinonga tiri mubhengi saka 24/7. Pressure yekuti ndichaita away from myself ninye mazvika. Ndichaiwa. I'm going to go to the house.